Ita fast. Ai msekuru munonetse mimi pia ngoti nini ndingorima. Amai vangu vari kudya zvinonaka kuHarare uko indiri kunoko. Mai vako ndo vari kudya zvinonaka. Vari kudya makeke nini tingodya zvimodho kunoko. Saka iwe zvimodho zvachona anti zvinoshandirwa. Zvinotoshandirwa. Wangangoda kudya mahara. Sandoterera chimodho manje. Aiwa sakura ndo panotobva hupu hwachona ipapo. Ndo panotobva hupu. Zvako zvekuti zvaudi kusakura ndezvako. Ndezvako iwewe. Wazviwa? Sakura pesa apa bvisa tsanga dzese. Bvisa. Unontiza uchienda kupi? Uchiendi hapana kwauchaenda kuno ndoko uchatogara usingadi. Kusvika chibage chindakohwa. Anditi ndikakohwa futi ndichatozoendesa futi kuGMB. Mari yacho na uione kana senti. Zvingani zvo. Hapana hauna kudya. Hauna kudya zve. Hauna kudya. Tanda. Chimodho manje. Zvako. Natosakura zvakanaka. Apa pesa apa natosakura zvakanaka pesa. Hapana zvauri tomboita ipapo. Natobvisa sura. Natobvisa sura uchibata nemaoko uchinato. Vana vanoda kutrainiwa. Vakuru vachizwa life yese. Semwana wa grade uyu andogara kuno kumusha. Musachengete vana kutaundi seunge ibhekasina ndira ichisi chingwa. Haisi lobels. Vana vanouya kumusha wo vachipota vachisakura. Wewe sakura. Benda chasi nokusakura. Right. Machula. Gejo. Aiwa, netse bata gejo. Aiwa, bata zvakasimba. Ma? Akambira menu wacho. Tanya. Apana uri kutora kana wari kuko. Tanya. Ma? Dima zako dima. Sopa. Aiwa, bata gejo. What you doing? Sopa na udonza. Sorry push. There we go.